Tunakutenda Shemarians ese akatibatsira kuti mudhuri uno unge wakamira mune zvakanaka mukugwara nemukusagwara imba yakanga ichipera zvakanaka. Ndoda kutenda vana mufundisi Mauto nemudzimai wakatidanawo kuno. Ndobva ipapo totenda vachipoya nababa chipoya. Unfortunately baba chipoya havapo muzuva ranhasi, vakafamba vari kugasa mota vari kugasawo. Saka tikutogwadzawo kuti mufesi wemorari ndosekuru vamaiona mavhidhiyo vachimbopota vachitamba ndovanonzi vachipoya mudzimai ari pano zvakare navatete. Da kuvatenda sikamboiti hazvanzi vachipoya ndovanga vari roommate yangu vakambondipepawo zvakare chivata tese chitaura nyaya everyday. Aiwa da kuzvitenda. Vazotenda baba kudzi namai kudzi, mai kudzi vaibika every day, morning, afternoon neevening, vaisashotesa. Da kuzvitenda nevavakidzani vaiuya vana mai Precious namwe tisingazivi vachiuya vachizoona chikurudzirawo
toda kuzvitenda nana mai sabhuku. Anditi timbotsengaiti.
toda kutenda vedu toda kutenda Mwari taona chicho zvakanaka pano nonga tose kana tikatarisa apa vedu veka Mwari vakanaka nditika timbomberawo maoko tinobonga ndafarawo kuona sister Shero achijambawo achitamba nhasi anditika but anyway toda kutenda Mwari nekuda kweurongwa watinotenda kuti kwasvika pakupera handitika ndokuti kana tichitarisai muone ndo chivakwa chatanga tangosigwa chete icho after dzimba dzese dzaita sei dzatsva saka ndo manga muchirara vana ndo manga muchirara vabereki saka toda kuti titendewo Mwari kunyange nekumutsa mwoyo yevazhinji kuti tibatsirane pamwe chete handitika zvikuru kwazvo toda kuti titende maShemarians timbopawo chipo chokuomera maShemarians aiwa tinokutendai tinokutendai mose muri kunzvimbo dzakasiyana-siyana nokubatanidza maresources kuti tikwanise kuzove nechivakwa chakaita sei tine chivakwa chakadai so regai tirangaridzewo mhuri yepano kuti zvakangokwanisa kuitika izvi nokuda kwaMwari. Mwari vakamutsa mwoyo yevazhinji vakaona zvakakodzera kuti tibatsirane kuitira kuti vanhu vakwanise kuwanawo pokurara, vanhu vakwanise kuwana pokugara. Saka toda kutendawo Mwari. Sister Shel, tinokutendai. Mwari vakuitirei zvakanaka. maShemarians, tinokutendai. Mwari vakuitirei zvakanaka. Kuombera kudai kutenda Mwari. Musagumira pano. Rambai muchiita izvi. Kune vose vanenge vawirwawo nematambudziko. Isinofara, nzvimbo yeZhombe inofara. Tinokudai zvikuru. Deno Mwari vakaramba vachikuitirai zvakanaka. Mwari vakuitirai zvidhafu dhafu. Toda kungotendawo namai, toda kutendai zvikuru. Vanga vachikitsigira handiti vaitsigirawo neminamato. Regai timbopawo nguva shoma kwavari kuti vati tsenu Mwari vakuitirai zvakanaka. Ndatenda. Sister Sharon vatotaura ndava kuenda asi basa ndasiya ndapedza ndakuenda asi basa ndasiya ndapedza kungotenda zvikuru. Ndakafara pandakaona program ya Sister Shero nemashamarieni mufoni. Ndikati ko izvi kumboitwa wakaita seko. Ndikarega ndivabate Sister Shero timodza zvoitwa wakadii. Bodha ndasangana nedambudziko kunoku. Amen. Ndakabva kushurikana zvikuru pandakaona baba namai vachiradza kunetseka. Ndasvika pano ndikati aiwa chero Sister Shero sandambobatanga. Regai ndivatange ndidzoti kuti vanombobatsira vanhu vakaita sei. Asi ndinotenda Mwari nokuda kwenyasha dzavo vakatipindura zvakanaka, vakativimbisa kuti tinouya. Amen. Asi vakazosvika pavakazouya tatakangomirira. Saka ndinonzwa kukutendai mese Sister Shero nokuti gamuchira kwamakatitawo. Patakatanga kutaurirawo pafoni vakasvika takaona rudo ende vanofara morari uyu taonekwi naini. Ndozavataura kuti kwenda vakuenda. Kuti vadati vagare muno muZhombe. Kuti ndakuenda. Vakuenda takutendai maShemarian. Mwari vakuitai zvakanaka mese vakachamanidza maoko. Tinotaura maropafadzo kwese kwamuri. Mwari ngavaite zvakanaka. Regai tipe chipo chokuombera kuna Mwari. Timaisa bhuku ndo atakunge tichida kumbonzwa chitaura. Ndiasa bhuku. Yay apa. Bhuku vari pano. Vauya. Kuzofara pamwechete. Aisa bhuku vari pano. Vauya. Kuzofara pamwechete. Siyabonga shuwa owenziwe ngusisi Sharon, siyakubonga okunye okumangalisayo. Nizobonga lo mfundisi uMabutho, lo nkosikazi wakhe abasenzele khona lapha elayinini, kuyamangalisa. Shuwa hayi siyabonga shuwa. Nxa similapha besingelacebe singalenzi ukuthi siyayenza kanjani. Kodwa uMabutho lo mama
sikhasile sibili kuyabongeka elayinini kaSiporo azange sikubone okunje siyawonakalelwa kodwa zake sikubone okunje namhla siyabonga siyabonga kakhulu siyabonga sithi Shero amen siyabonga bayike host mother vedu aichiboy Vonzi wow aiwa ini ndiri kufara ndiri kutoshaya ndotanga kutaura nepapi ndiri kufara sister Sharon patakagamuchira chirongwa ichi tichibva nababa mufundisi Mauto nemudzimai wavo sister Sharon wakauya tikavagamuchira nerufaro nanhasi tiri kungofara nhasi vaita basa iri zvokuti tiri kutofarisisa kuti imba yacho katiri murodhi vedu veMwari wakanaka ndinongoda kuti nditi kuna sister Sharon pamwe chete nevabati vavanawo vafambe zvakanaka vafambe munyasha vasaitira isu toga asi kuti vaitire vese vanenge vane zvichemo zvakaita saizvozvi ndinongoshura natetewemuwangwari pano vatisapia nhasi pano ngafare aiwa ini mafaro andinawo akatonyanyisa nokuti zvatakaitirwa namai mufundisi nababa mufundisi hazvisati zvamboitika pachigare chomuno uye uyu murume ari pano apa ndisekuru vangu mudzimai wavo zvandiri kutaura pano ndiri kutendesesa zvikuru ine ndandingonyara nerodhi ipapapa kuti shuwa mwana wamai angu uchatangira papa asi izvozvizvi mwari ndinovakudza zvokuti nyangwe chinete nyangwe ndakadii nyangwe ichipinduka ndinongofunga chetoti mwari vakanaka jana anomira semuvakidzani time anomira semuvakidzani kome precious veve emboya pana pasereka chimboya asawira nacho motaura aiuya spirit thina siyathaba njengabomakhelwane sithanda ukubonga iprogram ithe yafika esigabeni sakithi singelanga kwenzakala uhlupho lolu saphelelwa lathi sasela ukuthi singamthini umakhelwane seze ubuhlungu kodwa elanga lanamuhla siyajabula ukubona umduli omuhle kangaka sithanda ukubonga uNkulunkulu owasenzele konke lokhu siyabonga amen abangayisa amawindo chibotale mobona windo rirusulo koko moda kuti aiwa indoda kutenda Mwari uye ndichitendawo na mufundisi namai mufundisi kusanganisira na sister Shero kuti ichi chinhu chaitika panapa chinhu chinoshamisa ende tinotenda Mwari nezvakadai izvi dai taramba takatsungirira pakunamata Mwari vachitiitira zvakanaka amen chiuya iwe mbotaurawo musikana tinzwe ndiko kokupedzisira tichatoona nikauya utaure tinzwe vakati tongokutenda zvamatiitire zvozvizvi Mwari tatakosangana nedambudziko rakaipa Mwari chiuya kokamkomana katizo kaide baba yakala chiye mutaure chimbokureverere swedera juze tikuone swedera juze tikuone uyabase baba bye basede Hallelujah. Amen. Aiwa. Ndoda kungotenda vese vakaisa maoko pamudhuri uyu. Iti aiwa. Makaita basa ndatasara pamhene pabani. Kana pekutangira panga pasina asi aiwa zvese ndinongozvisa kuna Mwari. Kuti ndiye akaisa zvese panyika pano.
Saka ndinoda kungokutendai. Haleluya. Uyai maekera. Ivani vekutanga vakatangirepi? Ivani vekutanga vaikana. Ivani vekutanga vaikana. Mwari ndasingazvifungiri kuti ndingawana rubatsiro rwakaita seuru ndorutenda chaizvo nemuzita raJesu. Vasaitira ini ndega, vaitire vese vane dambudziko randakasanganisana nadzo nemuzita raJesu. Amen. Titende Mwari zvomene vatisvitsa pano nhai. Hatingaiti chinhu chakanaka kana tikaparadzana tisinawo kutenda Mwari, tichikumikidza kunyange nemusha uno mumavoko aMwari. Handiti shuviro yedu kuti Mwari vachichengetedza mhuri izvi. Regai ndiyeuchidze baba namai kunamata Mwari kwakanaka. Zvose zvakanaka zvatinoona zvichiitika kudai izvo zvinouya nokuda kwaMwari. Saka regai ndikukurudzirei kuti muite usarudzi yakanaka kuti munamateo Mwari. Saka ndinoda kukuchalenjai baba, ndinoda kukuchalenjai amai kuti mudzamisisewo kunyange nemundangariro wenyu kuti munamate Mwari. Ndo chinhu chandaona chakakodzera kuti taurewo panzvimbo ino. Mwari ndo mubatsiri wevanhu. Hatingararami tisinganamati Mwari. Vanhu vose vakabatanidza maresources kuti pano pavakwe vakamutswa mwoyo yavo naMwari. Kuti Mwari ndo vanotendera kuti ko zvakanaka zviitike pakati pevanhu. Saka munamato wangu ndokutiwo Mwari vakwanise kukuchengetai, vakuchengetei pamwe chete nemhuri, uye vachengetedze kunyange nemusha uno. Mwari wokudenga vakuitirei zvakanaka. Mwari vabatsire kunyange nenharaunda ino. Mwari vabatsire kunyange nevavakidzani. Ndinoda kukutendai zvikuru kunyange nekubatsirana nemhuri izvi. Rambai muchiita zvakanaka. Mwari wokudenga vachitibatsira. Baba wedu tinokutendai nemuzita raJesu. Manheru ano tinoda kuramba tichitenda simba renyu rataona panzvimbo ino. Ichokwadi muri Mwari vanobatsira, ichokwadi muri Mwari vasinganyarari. Maita iyo zvakanaka nevose baba vamakashandisa kuti basa rifambewo zvakanaka. Ndinokutendai baba kunyange naShero, ndinokutendai baba kunyange neMashemarians, ndinokutendai baba kunyange nevose vavaki, ndinokutendai nevavakidzani, ndinokutendai nevose vakaona zvakakodzera kuti vave nechavanoita baba kuti basa takudamatira nyasha dzerwendo baba, ngavafambiswewo munyasha baba, vachengetedzwe, vapiwe utano, varambe baba vachibate basa rakanaka. Zviro kwazvo Mwari zvavashuvira kubatsirwa pazvose. Mwari vari kumusoro kudenga, ndinokutendai nekunzwa munyengetero yevanhu, ndinokutendai zvakare nokubatsirawo vanhu. Rambai muchikudzwa imi saizvozvo nekuti makafanirwa. Ticharamba tichikutendai kubva zvino kusvika nokusingaperi. Amen. Tinokuvongai.